Moroi shamwari dzangu. Hello my friends. Tadzoka zvakare nemamwe mazwi ndinovimba muri kudzidzira sezvinogaro taura Mhamha Shona kuti kudzidza hakuperi, learning never ends. Tatenda? Yes. What is the word of the day? Izwi redu rezuva ranhasi Mhepo. Ngatitei tese Mhepo. Futi Mhepo. Muchirungu tinoti chi? Oh, that's easy. Wind. Wind. Yes. Unogona kugadzira mutsara here nezwi rekuti mhepo? Yes, I can make a sentence with the word wind. The wind blew up my balloon. Oh, mhepo inovhuvhuta ndiwo mugariro wayo. Yes, the wind helps us to dry clothes on the washing line. Do you know that? Yes. Yes. Wagona chose shamwari yangu. And these are the vowels for the word Mhepo. Ma, me, mi, mo, mu. Again. Ma, me, mi, mo, mu. I hope that you have learned a new word and will keep practicing. Like Mhamha Shona always says, Kudzidza hakuperi, learning never ends. Until next time. Bye.